Madzibaba Joshua ndini vari kutaura ndini Madzibaba Joshua. Zari kubewa nonzi anyway mbwembwe. Anyway mbwembwe. Joshua izita rengoni kana kuti izita rakatsidzwa nengirozi pandiri. Ndichiprofiti pandiri ndakatanga ndine 7 years. Ndakakura amai vangu vakashaika ndiri mwana mudikisa. History nchudzwa ndandine 3 months. Saka baba vakaroora umwe mudzimai vamaini navo. Saka ndakatanga kurarama upenyu hwairwadza ndakugara namainini zvekuti ndaigona kudya chikafu kana baba vauya. Saka ndakatangawo kungoenda kuchechi, vaisada ndiende kuchechi kumasowe nechikonzero chekuti ndaiudzwa zvavaiita. Saka ndiri pakati pekunetseka nekurarama kudaro, ndakangoti ndakarara ndakangotanga kunzwa izwi ndichinzimuka. Ndichimuka chandichiri kurangarira ndichokuti ndakangomuka ndikafugama. Ndakazopepuka ndiri pamasowe pasango. Izwi raMwari kana kuti ngoni dzaMwari dzatondibata dzakutoita basa pandiri, asi dzakauya nekunyaradza kuchema kwandaiita nekurarama. Mawiri akaida basa rengoni. Ndakananga basa remweya kubatsira vanhu ndine 7 years dzekuzvarwa, zvekuti ndakato affectika padzidzo, handina kukwanisa kupedza kudzidza chikoro nebasa rengoni rapa. Ndiri anga singachandipe mukana wekuti ndiwane mukana usiri wekudzidza. Ndaigona ngochero ndiri pachikoro ndaingobarwa nengirozi, kana kuti ndiri mukirasi ndobarwa nengirozi ndotobva ndotoenda ndotoshayikwa ndotsvagwa wondiwana ndiri pamasowe. Handina kuziva kuti chandongoziva kuti ndakanzimuka ndobva ndoziva chete. Zvakazoitika handiziva, asi chandiri kuziva kuti ndakazobengenuka pandanditori pamasowe pane vanhu. Ndingati aputsikirwa neimba ndinogona kuvaka, apfekedzwa mhepo kuti haafani kuroorwa ndinogona kubatsira, ndogona kuvabatsira. Abirwa, ukabirwa ukakurumidza kuuya 9 months dzisati dzadarika, ndinokwanisa kugadzira zvinodzoka. Asi kana zikapfuura zvinogona kunonoka kana kutoramba. Asi kuti wabva mukubirwa womba wandiona ndinogadzira zvichiita. Saka ndowa munoti ndo matambudziko amunokwanisa kubatsira? Ese ekuti munhu anoda mabasa ari kutambudzwa nemhepo. Kune vanhu vanoromba mishonga vachida kuuraya vamwe vanhu vachiprotecta ivo life yavo, asi vachida kuvhara life yeumwe munhu vachikonzesa matambudziko. Izvozvo spirit ndogona kuizorodza, but ndinodzosera back. Handikwadzi munhu, asi ndinoti achera gomba mugomba rake. Nekutiwo kana ukachera gomba pamusuwo wemba yako, wochera 6 meter, woenda kwawaenda wodzoka umbosovera mugombo umbotya gumbo, unopani mhosva iro wachera. Angosvida kuti arwadziwe nekutyoka ndiani. Inzwa iwe miti wazvo wazviita. Chandisingagoni chinhu chimwe chete, handikwanise kubata zvinhu pamba pemunhu. Kana muchiti kubata zvinhu, kune vamwe vanoti vanobata zvikwambo padzimba dzevanhu. Hakuna zvakadaro. Ini chandinokwanisa inini munamato, muteuro, simba rangu riri pamunamato. Handikwanise kuita zvekubata zvinhu pamba pevanhu, izvi zvekunyepera vanhu. Chandinogona inini ndinovaka muteuro kuti Mwari agone kudayira kuchema kwakwa kusunungura kumatambudziko. Ari kurwara, akazvarwa asingarwari, ndinoona kurapa. Ipapo mhinduro ichionekwa papi ipapo. Akapengeswa nekuda kwemunhu ari kumutambudza asina mhosva, iye akabarwa asingapenge, ndinogona kurapa. Chinhu chasingagoni chete chinhu chimwe chete chekubata zvinhu pamba pemunhu. Handigoni kunyepera Mwari. Chiri pandiri chinomira semuteuro yokupedza matambudziko ese mazhinji ndinomakwanisa. Yekubirwa, ndingati ukabirwa chiita sekuti kasike kundiona. Ukakasika kundiona 6 days dzakawandisa, mindiro yako inenge wava nayo. Kuti handibhadharisi. Zvandinoita ndezvekuti, example, wauya uchirwara, handiti marapiro anogona kusiyana, depende neproblem iri pauri nemurware wauri kuita. Chinogona kushanda mari yako iwewe, ndicheku otherwise pampane munamato yandichida kushandisa, ndio inokwanisa kutenga ndogadzira. But iwewe kana zvakuitirawo kuti mangwana Mwari vakuropafadze, kana ndaita zvakuitira unofanira kuzocheukawo kuti panguva yandanga ndakarara pananga akarara musango akatsanya achitsanyira dambudziko rangu kuti ndikunde. Then
kana uchinge wabirwa ndine zvandoda kuti zvinogona kushanda mari zvekutsvaga zvokuti ndiite zvandinoita, asi ndinoti aba ndiye achandibhadhara. Iwewe wandabatsira, kana wafara wapembera ndizvowachirwa naMwari, handikuchaji kuti ndipe chakati chinokwanisa chekugana nemaputi chasunungura hana yako kuti utende nacho zvakanaka. Kana uchinge wakoniwa kunditenda, fugama utende Mwari Baba ndokuti ndova kusunungura. Okay. Saka imimi munobatsira vanhu vari kure zvakadii? Chero asiri muno muZimbabwe munokwanisa kubatsira? muZimbabwe, chero ari kuAmerica, chero ari kuUK, chakakosha chete zita rake nesene mune mutupo. Chechipiri ndokumbira wauya kwandiri uchida rubatsiro, handidi kuudzwa dambudziko rako. Inja ndinokumbira chete tisataura zvakawanda. Ndinoda zita rako sene mune mutupo wako. Inini ndega ndichatsvaga dambudziko rako. Kana ndiri muprofiti ndichigona basa. Kana wabva warasa foni ndofana kuudza kuti warasa foni. Zvimwe zvinozouya mushure menge zvinje kutanga ndofana kunanga main point yashungurudza moyo wako kuti uzontsvaga. Ko Madzibaba, mune here matambudziko emimi amunosangana nawo mubasa iri? Amunoti aya ndo machallenges, kana kuti mune zvinorema zvamunombosangana nazvo maererano nemabatsiriro amunoita vanhu? Aripo. Ndingati kunogona kuuya vanhu rupenga, handiti muri kundinzwisisa. Ndinokwanisa kurapa, kazhinji kacho ari kupenga ndinotogara naye mudare rangu buda right. Imwe challenge, kune vanhu vari kubata mushonga vogadzira vana kuti vasaroorwe, kana kuti vogadzira vana kuti haafa akavaka imba nhasi anouya mangwana anouya. Machallenges iwawo akawandisa, anouya pano akawanda, but tinomasova. Chekutanga tinobloka spirit iyoyo. Matambudziko akadaro ndo ari kunyanya kuita sei, ari kunyanya kuuya. Neatorerwa imba nehure kana negirlfriend vemurume, iwayo akawandisa, tinosova ipapo. Ndimanidzira ari kuda ane business, nekuti kune vamwe vanokwanisa kuita business but anokwanisa kuramba achitenderedzwa pa one position, asi uri kwanisa kusimuka. Zvinhu zvinokwanisa kugadzira kuti ndisimudze business rake pasawana nepower rekubloka. Kana kuti munhu imimi pachenyu ramunoti dambudziko, like mabva kutaura zvekuti munhu mwe munangona kuya achipenga, munotakura mutoro wake mogara naye imimi kusvika ava right. Mune mamwe here matambudziko ekuti anogona kudzoserai kumashure, asi kuti semunhu waMwari munozozama? Aripo. Unozotraya, ndopana chataura nchiti dambudziko remunhu rototsanyirwa, because rimwe rinouya rine power. Unofana kutora nguva yekuti unofana kunamata Mwari nezita remunhu auya neproblem, uchikumbira kuti Mwari amunzwire tsitsi. Chinhu chekutanga usati waita zvese unotanga kukumbira Mwari. Chechipiri unofana kutanga wabvunza Mwari kuti chii chakaitwa kuti munhu yazopenga. Unofana kutangira pakatangira dambudziko, ndo chinhu chekutanga. Ndipo pakasunga kuti munhu azopenga, ndipo unofana kutanga wasunungura first. Wasunungura ipapo worapa munhu, ukasona hembe ukasaipendera nerudunuka, kureva kuti wamurapa right. Iwe ndakufana kusunga munamato wangu, miko yangu yekuti chero mangwana vada kuzama kuti vadzose problem iwe, kana da kuchinja option vachi another problem aisvike inodzokera inobounce back. Saka zvinoroti Madzibaba, munhu akanzi agadzirwa kuti afe, imimi pamunoti achira gomba ngaawire mariri, kwazviri kudzokera munhu anotofana kufa? Anotofa, because aurawo zvinhu zvake, zvinhu zvandinoita zvangachida kuita pane mumwe munhu. Kana iwe ungada kuti munhu aguruke zvigunwe, zvako ngazviguruke, iwewe unzwe kuradza kwazvo. Machallenges, kune machallenges ndeekenza ari kunyanya kuuya. Pane vari kuita kenza muchibereko vakadzi, matambudziko ari kuuya akanyanya, but Mwari vari kumabatsira vachisunungura vanhu, vachisunungura vachiita zvakanaka. Saka in other words, Madzibaba, muri kuti munokwanisa kurapa kenza? Ndinogona kuirapa kana ukakurumidza isati yakura, ndokwanisa kuirapa. Ko ndezvipi zvimwe zvirwere zvekuti vanhu vanozvo, like zvirwere zvatinoziva kuti zvinoda chipatara, asi munogona kuti huyai nazvo kunoko, zvimwe zvisiri kenza? Ndingati zvazvinoita kuno handizvo ndingasandogona nchitichi, kune urwere unokupfeka munhu wokuti vanhu vanoona munhu akarara vachiita pachisina hapana option apa pachadi Mwari pakuda chipatara. Inini munhu akane problem isina kukonzereswa naMwari, edza ari kurwara murware roupi, muri kunjenzwa, isina kukonzereswa naMwari. Kana chichikonzereswa naMwari, kana ukazvarwa uri bofu, handigoni kukusunudza.
kana wakazvarwa uri chirema andigokwanisa kukuswatanudza andigone. Asi kana wakazvarwa uchifamba iwewe wombowazogadzira utadze kufamba andinotsanya kusvika Mwari andidayira. Okay, ini Madzibaba pandoda kunyatsonzwisisa ndepekuti sezvamareva kuti kana wakazvarwa uri bofu zvigoni kuti munhingirike mubvise ubofu. Ko pane zvirwere zvakaita sei kuti chirwere chatambotaura chekensa, maBP, shuga, madiabetes, kozoita zvekuti ngatiti munhu aita accident abhenda gumbo watourema kako haana kuzvarwa akabhenda gumbo, zvakaita sezvirwere zvakadaro nekuti shuga iriko yakagara iriko tinoziva kuti iriko zvirwere zvakadaro munozviona. But kune umwe urwere unokonzerwa neproblem nemunhu waanofanira kugadzira, waanokwanisa kugadzira ukanda pamunhu. Okay, rega nditaure pamati accident. Kana ukauya ukati accident ukachukwa makumbo pano, kana ukachukwa gumbo 1 kana ukachukwa ruoko, andikwanisi kuzvikwatanudza pada chipatara. Because wachukokodotswa simbi munyama mako, handina simba randinokwanisa kuita ipapo. Ipapo pandachi chipatara ndinokwanisa kuswatanudza gumbo rako kana ruoko rwako. Kutongonama toti chipatara chizvikwanisa. Chandinokwanisa kukumbira kuna Mwari kuti Mwari vamunzwire tsitsi. Hongu ararama atobhenda zvishoma ane permanent injury, asi Mwari ngavachimubatsirawo kuti aite sekurerukirwa. Ndazonzwisisa. Ko zvakaita seshuga. Shuga rega nditaure ndiritori muno. BP shuga zvinizvo zvinokwanisa kana Mwari zvekwako Mwari vakuda ndinorapa zvichipera. Ndofunga muri kuona ndorapa zvinogona kuti simbi uyu uchu. Okay. Wamuri kuona papa. Ndine zvandinozoita zvandinozoisawo. Ndokwanisa kutodzikisa BP. Kana kutodzikisa shuga. Kana iri shuga yakaiswa nemunhu tote destroy ikapera. Okay. But kana uchimwa mapiritsi eshuga ina ndikumise kuti usamwa mapiritsi eshuga. Mandinzwisisa. Chandinokwanisa ndechekuti tiri kurapa Mwari andipindura kuti tinokunda ka iwe unofanira kuchipatara unofanira vakambokudza kuti une shuga ndiko unofanira kuita sekudzokera. Okay. Anditi kana Mwari vadaira anditi chirwere ichocho charejusika ka Mwari vapindira vekuchipatara ndo vachakutaura kuti pamwe takara zvakuona iwona kodzero yekumwa mapiritsi ndo vanokumisa ikoko kweteni. Okay, ko zvakaita sena HIV. HIV handidi kukunyeperai. Zvakamboitika kudhara ndichangobatwa nengoni ndofunga pane vanhu 2 ndichiri kurangarira vakarapwa. So far izvezvi zvandinotaura zvani 15 years. But izvezvi kana munhu ane HIV handikwanisi kumurapa ndotya Mwari Baba. Asi kana iriwe ngirozi yauya achiti ndoda kumurapa, kana ngirozi yauya kuti ndoda kumurapa pamwe haana kutsvaga pamba zvakaitika tizive, ini handimise kumwa mapiritsi ake. Vakambomudza kuti nchirwere ndovachamumisa. Okay, amazvita mubvunzo ndandakubvunzira kuti kune vamwe maprofita kunzoku vanokwanisa kurapa zvirwere zvakaita sana HIV. Saka ndachida kunyatsonzonekwa muri kuti muripo here pavamwe ava kana kuti. Regai ndikupindurei. Vamwe varwere vari kuuya kunoku vanozoya wotsvaga muroyi, but vanenge vatokonzereswawo. Kana uchimwa mapiritsi handidi kunyeperai 95% ivaprofiti vedu varipo vari kuita basa. Tikwanisa kuidistura izvo, kwanisa kumisa munhu kumwa mapiritsi unourayisa munhu ane mhosva ndiwe muprofiti. Munhu awamisa mapiritsi akafa ndiwe une mhosva. Ndopaya pandati inini kwauya kwandiri hatiti une shuga. Mwari Baba vataura kuti shuga yaunayo ispiriti yakaipa nekuda kwegodo, nekuti hakuna munhu anogona kuroya munhu asina kuita godo. Chinhu chinotanga igodo neshanje ndopanotangira kuroya. Unongotanga kuita godo ndopatotangira uroyi. Inini handigoni kukumisa kumwa mapiritsi eshuga. Mwari vati 3 days time atiti example. Mwari vati 3 days time ningirikini shuga ifanira disappear. Inini handikumise shuga. Dzokera kwako mbote vakambokudza kuti ni shuga dzokera kwako vakuteste. Kana ndo vachakwanisa kureta kuti chimiro ichi chinoda kumwa mapiritsi here kana kuti uchimira. Ini handina kodzero kumisa kumwa mapiritsi because vaprofiti vazhinji vamwe vari kurayisa vanhu. Ende imimi vacho muri kubatsirwa. Musafe makasvinura sedemba. Anditika wabva wakanzi une AIDS wauya wanzi ndoipedza, usamira kumwa mapiritsi. Dzokera kuti upuruvha kune vakambokuudza kuti une chirwere. Usapuruvha muromo wemunhu.
Okay, because 95% vazhinji vari kufa vachisiswa mapirisi. Okay, apa nyaya yezvirwere manyatsonditsanangurira zvindanyatsonzwisisa. Ko ndanga ndichikumbira kubvunza Madzibaba kuti pandapinda ndaona pane munganditsanangurirawo mashandiro amunoita like muno mundoma munoshandira kana kuti munoshandira muri kumasowe? Muno mudare futi nekumasowe. Nekumasowe. Yeah. Alright, ndaona like pane hari nei zvino munganditsanangurirawo mashandiro azvo kana kuti mune makangoudzwa naMwari kuti muzvishandise kana kuti zvinofamba sei? Okay. Rege nditaure ndichiti uri mwana wechikoro handiti uri mwana wechikoro handiti unoenda kuchikoro unototakura lunch handiti ine zvekudya pai mukati mandinzwisisa asi iwe usi kudya lunch uri kudya zviri pai zviri mulunch handiti ndiri kuti hari yamuri kuona iyi isi kwedu tinoiti gate. Munogona mine miteuro yangu yandinoshandisira munhu handigoni kuisa pasi pafloor muri kundinzwa haigoni kupinda mundiro kana muchilanje inokwanisa kugara saka pane musiyano here nekuti kunana sekuru vanoshandisa mahari kunozve tiri kusangana nehari ya pane type yehari dzavanoshandisa miteuro yese yandinoita kazhinji zvengoni zvamwari bava zvengorozi handishandise simbi. Kwatuya pamasowe muko wengorozi iri pandiri hazireve kuti kwese kumasowe muko wengorozi iri pandiri masowe upinde nebhutsu kana une simbi siya simbi kunze kwemasowe upinda. Ko mira mudziyo futi mira iroro unokwanisa kuona ukabirwa wakadii zvinhu zvako zvinokwanisa kuzviona ipapo. I think pane pamwe patatosirira saka muri kuti Madzibaba imimi munhu akauya achitsvaga rubatsiro kana kuti aroiwa kana kuti abirwa munhu anokwanisa kutoona pamira anomaona. Yeah. But kana amuona chinhu chandinoita kana waona munhu iwe wandiongo singazivi akuratidza ndini nekuti inzwa 95% yevanhu anogona kuudza munhu problem asingarwari anonotora zvinhu simbo but iwe akuudza kuti uchafa warwara ndiani uri kunzwa. Manamatiro ndiregererei manamatiro andakadzidza neandakadzidziswa mandinzwa ndichaita sekuimba zvishoma shoma kuti mundibati uri kundinzwa pakurarama kwedu kwese tofanira kugara takagadzirira mandinzwa. Ndakanzwa izwi raMwari chiti handiuye nhasi handiuye mangwana gadzirirai Mose ndiriuya airevei hauzivi uchafamba kuseni here masikati kana manheru gara uri pamutemo yake yakarayira nesauzinguva dzaunoenda. Saka mira rinongoshanda kuratidza matambudziko evanhu chete kana kuti ndokwanisa minini ndaroiwa ndokwanisa kutoona munhu ari kundiroya ndokwanisa kumuona nemafambisiro akazviita zvese waunoziva kanzoti nditinachi anga ritinachi achimuona pamira kana uziva ndiba mungurupita anongetiona anoba ngurupita pachinhu chandoita handidi kuti wabvunze mokwanisa kutonyatsorisumudza muchinyatso like tiratidza kana kuti ndo basa rako zvandinotowanzoita simba rangu unoona kuti yanye rako ndikakupa rangu unotamini zvandakariita. Unokwanisa kuyanirani unokwanisa kuyanirako anokwanisa kuyanirake nyerako iwewe rawatenga wewe chandinokwanisa ndikuti unamata simba rangu ndori chakonzera andimanyinzwisisa. Piri handingozviite kana Mwari kana kuti ngoni dzisina kundipa gwaiti kuti izvozvo handifaniri kudarikidza mwero wokushandisa paura Mwari panguva yandisina kuudzwa. I think Madzibaba takufanira kuchipendera zvedu munogona kupamazve mhando dzematambudziko like muchingomalista matambudziko amunobatsira neamusingakwanisi. Regai nditi munhu atsvaga basa ari kutsvaga basa atambudziwa nekutsvaga basa ndinokwanisa kuvaka achiriwana mutero webasa. Piri kune munhu anoona kushanda agobata mari yakawanda but isina chainoita because pane anenge achifollowa every movement unoona ubata mari maoko yakatopera kudara. Saka ngatiti mabusiness ndinogona kugadzira zvokuti zvinofamba but rekanyimbodzeka pamachire zvinoma pamira kana ndikakuratidza munhu ari kuita zvaari kuita handina kuti ubvunze munamato wangu ndicheda ndochandongedzera wega.
andinzwisisa waona unofana kuvhara muromo wako muromo unoona chaona mazizo anditi uona wakanyarara mindoro yangu chavakwa nemunamato wangu ndouchanongedzera hakuna ndokutendera kuti kana abatwa nezvinhu zvake ndokutendera kuti enda kwese kwaunoda munomurapa asi munodzoka pandiri bosa hapana kusunungura pandazunga ndindosunungura ndega saka ndinokwanisa kuvaka atorerwa ava aputsirwa imba yake misha ri kuputsika mabasa mabusiness mamarriages kune munhu anosvika pakukura asina mwana asina kuroorwa mbereko zvese ndinovaka hakuna munhu akapikwa naMwari panyika kuti auzvare hapana munhu akazvara akapfumbatiswa chakaipa munhu wese mwana achizvara nzvara rwakapfumbata pati uchingobuda kunze beti spirit nitenga kubvuta zviri mumaoko yomva yasika zvayo saka ndinokwanisa kurapa urwere hwese hwakakunzwa nemhepo hakuna urwere wandokoniwa kuti asi wandokoniwa kurapa but ndikakumbirawo kuti hatitsanyei ngatidai so kana munamato wangu ndakupa une problem ndokumbira kuti ananga uchiba imbomira kuba uchishandisa munamato wangu kana wana munamato wangu kuno kananga uchihura imbomira kuhura sikapedza kugeza munamato wangu sorry Madzibaba ndimbokubatai ngatiti munhu aba iye kutoti abirwa pamwe nyaya dzaakunetsa kumapurisa nini munokwanisa kubatsira munhu akadaro handikwanisi kumubatsira munhu akaba handikoni kumubatsira kana ndamubatsira akaba wakabirwa kwaye ndobatsira sei saka muri kuti mimi munhu akabira munhu amukwanise kumubatsira kana iri ngirozi yaMwari Baba vari Mwari Baba vari kutaura mukadzi atora murume munhu achimona ndovakiremba yemunhu ndeida kuti munyatsobuda pachena kuitira kuti vanhu vasazofambire mahara vazoziva zvekufambira kana watoba hako kwandiri uzauya muvake futi imba negirlfriend handivake imba yegirlfriend kana ndavaka imba yegirlfriend ko muridzi wemurume akachinda ndatorwa murume ndovavakira sei saka kwandiri anotora murume womunhu garogarira kwauri ikoko ina handiite kunoko mubatsire futi munhu aitwa go back to sender nemumwe munhu kana uri wangu achikwanisa kudzosera zvinhu zvakanda zvanogona kuita ndingatotutsire mungatowedzere vazhinji vari kuparadza vasina mhosva vari murima ndingatowedzera kana utoziva kuti ndokutokonza usauya kana utoziva kuti ndokuti waani tunhu twako watendeuka wakuda kuti tuchifa ndokumbira kuti uende family yako unofanira kunyatsopataura vanhu vanyatsopabatisa unouya nefamily yako kana iwe wanga nezvinhu zvako zvakukunetsa uya nefamily yako handiti handigoni kuita chihwande pajekerere ende hamugoni kuvaka imba nemurume womunhu handivake imba hamugoni kuoronora munhu akaroyiwa akabira munhu handikwanise ndogona but handikwanisi ndingatomuwedzera next time asaba bo ndotozowedzera kuti vanhu vachiona zvaanenge achiita havabe bozi munhu anotora nguva achitadza kudya siku kuri kutonhora kuri kupisa kuri kunaya ari kutonhora zama kuti avake chinhu chakanaka avake mhuri iwoya kwawabva wongozotora woenda oba wakutsvaka nomapurisa wakwandiri kuti ndokupa muna maruti handusasungwa handiite ungatosungirwa ipapo pandiri pamakatanga kuita zvekuprofita muine 7 years maisagara muno munhu handiti ndaisagara muno kureva kuti sofa tinogona kushaya vanhu vanogona kupa chapupu hwekuti zvechokwadi asi munomu zvaizvezvi tinokwanisa kuvawana vakawandisa toimba kuti vamwe vakatozara panze apa varipo vatoripo zvekuti tikatobuda panze tinogona kutaura navo unokwanisa kuvaona kana kutovadedzawo muno vamwe ndotovaitira pamwe ipapa makatarisa vachitopa uchapupu hwekuti zvechokwadi zvavakaitirwa nezvakaitika vakawandisa 95% vakawandisa Madzibaba zvamataura kubva tichitanga ndofunga vanhu vakawanda vanogona kuda kuzotsvaga rubatsiro vanhu vangakubatei ipapi vanondibata panhamba dzinoti 078 99 02766 ndo nhamba dzaMadzibaba Joshua. Madzibaba Joshua vachona ndini asi kana uchinge wawana nhamba dzangu ndokumbirawo chekutanga wandifonera ndine dambudziko ndokumbira kubatsirwa chete usandudza problem yako usandudza dambudziko rako ini ndindofanira kuzokudza dambudziko rako mune mazuva here amunoti aendiwa munowanika yamuwanike
mazuva andinawo bati vanhu vacho vakawandisa ngaita zvemazuva kutozorora kwacho vanhu vakawandisa vanhu vacho zuva randingatoti ndaita sekuti zorore ndiye ndatenda kugomo kumtsani nemtsani ndichita nematani ndatenda kugomo uku ndo kwandingatoti ndingatombooneka mukana ngekufema saka vanhu vanogona kungoya anytime okay vanhu vanogona kufona zve anytime paline nenyu anytime vamwe munogona kubatsira through phone vasina kusvika chakakosha vasiri muZimbabwe chirakaenda kulondon chakakosha zita rake sene mune mutupo ndozvandoda yamuri kuona ripanza apa isufa titengerwa nomwe abatsirwa munhu waita sei abatsirwa saka chandinotaura ndechekuti ngatingonama tikudze Mwari anditika Mwari vagone kutibatsira asi pane mamwe machallenges ari kuitika ekuti vanhu dai Mwari avapa uso hakuna muprofiti anonzi anosanganisa ngirozi nemudzimu ngirozi nemushonga zviwadzana idzwa kuti ndisekuru bozori n'anga kuite kunzi Madzibaba ivo n'anga futi hakuna zvakadaro saka munhu iye afa kuwana simba rekuporesa saka tiri kuti chiiyambiro yamuri kupa vanhu kana uziva kuti kuda zven'anga nang'anga straight nditika kana ukati uri kuda zvemasowe usaudzwa ndosanganisa zvimikise azvisangani ukatonzwa bezi ndosanganisa imwe watsvaga hako vamwe kana uchida n'anga imwe watsvaga imwe kana uchida n'anga konzwa uchiti ndiri n'anga pandiri Madzibaba futi imva wamirira ipapo tsvaga n'anga iri straight kuti ukwanise kuona rubatsiro rubatsirike because vazhinji ka kuyemboka kwacho uri kuita sekuri kunisa but ndinoti dzimo yaune wawana mukana kuti uchibatsirwa ka spirit iri kukonzera zvari kwe munhu ari kukonzera zvari kukonzera anotoona every movement yako ndo paunoona uchiti ukada kuita chinhu chinoita pekutanga kuti unobuda neanza chomva chanorema kumberi chotazobuda neanza unongwaza kuti right ndani munhu amufambisa ndada kuroorwa makusvika pekuti right makasvika date kana nguva yemati ndada kuchiroora ngare nemudzimai zvinonodhakwa futi kokupedzisira bcause aona kudhara saka ndiri kuti kana wafunga kuda kubatsira usadzokere kumashure patime iyo bcause time unongotanga kuita zvaMwari kana zvengirozi zvine power spirit munhu ari kuita zvari kuita andanga kutokunzwa nekutokuona zvauri kuita saka ukadududza kumashure unorohwa kana wafunga kuti right ndada kutodya sadza panapa ndigute imbotodya sadza ipapo usamire kuti anjazorudya rinopora saka imwe zveyambiro yamurikupa asi saka yambiro iri kungoenda kuvateereri chete vanoda kubatsirwa kana kuti nekune vamwe vana Madzibaba nekune vamwe vana Madzibaba chandinopawo ndechekuti muri kuti munenge makatumwa ende makatumwa asi chandinokumbira ndechekuti ngatiite kuti wai dzaMwari dzitendeuke dzinamate ngatiitei basa rinotenderwa naMwari kuti vanhu vari kuuya muchivabatsira vagokudza nekupupura ukuru hwaMwari nekuti vaprofiti mungapara mhosva yekuti muri kuzama kuda kuti munamatise vanhu asi muchitisa nenzira dzisiridzo mhosva inemi vazhinji vasingachanamati vakafa vari kuchema namazekuti vaprofiti andinzwisisa saka tinoti Mwari Baba atiitire tsitsi atitungamirire dambudziko mamwe atanzwa isa kuti asingagoni bedzi ndiri kunobata chinhu pamba pemunhu handiiti izvozvo ndoda kugara ndataura handigone kunyepera Mwari zvandataura ndo zvandakatumwa ndinovaka muteuro kutobloka kubloka ndingende Madzibaba sori ndakumbokudzoserei mashure pane pamamboti munhu akabata tunhu twake kana twakumunitsa anofanira kuuya nefamily yake munhu akadaro munomuhendla sei imimi musingabate futi zvikwambo zvandinoita kana iyeye munhu iyeye auya chizvo zvake zviri kumunetsa handitika chinhu chandokwanisa kuita inini zviri kukunetsa wega kana kuti vari two ndinokumbira family yake vauya inandibate ndinoita muteuro zvandinoita munhu achipuwa haana kuchera chikwambo pasi asi kuti ane munhu akatomba anogadzira mishonga zvikwambo saka ndo muteuro wangu ndaita mhiko dzangu muteuro wangu ndinodzosera chinhu chokwakachitora choenda kwakachitora wezi kunoka kuchagariki muri kupisa saka muri dzakanochitora ndiye anodzosera kana kuti inini ndinoita zvandinoita chokudzokera ikoko chodzokera ikoko alright maita basa Madzibaba okay vanhu vanokubatai sei panhamba idzi kufona kana WhatsApp noita zvese nemameseji zvese inogara iri active inogara alright ndiani anodaira anogara nefoni inodairwa neni ndini muridzi wayo ndini muridzi wayo ndini ndinoidaira okay saka munhu akafona hapana zvekuzonzi regai tivape kana tivamirire avapo munhu anototongoziva kuti ndiri kufonera kuna Madzibaba Joshua bcause munhu agona kufona pamwe munhu atoni munhu auri warada kutofa okay saka munhu atingamboti panzoda reception anofa munhu
mandinzwisisa saka imi ndimunotongo ndinde pandiri ndo pane foni. okay Yeah. Nei Madzibaba imimi munongobatsirira kuno kuchete here kana kuti munotoita kudenzwa munokwanisa futi kudenzwa kuenda kudzimba dzevanhu? Yeah, ndinokwanisa futi kudedzwa kudzimba dzevanhu asi ndichivaka munamato pasina macharges futi. chandokwanisa chete ndechekuti kana ndikati Chiremerera ndoda kutenga kutengwa chete nekundi kana ari andishedzo ndiye ndega anondira petro ndiye. Yeah. Kana auya kunditora anonditora, kana udo kunditendo ada zvada kupa zviri kwaari chero nzvimbo. nzvimbo. Okay. Yeah. Aiwa, kuti mungotsanangura zvamakaitirwa naMadzibaba.